pamusoro ndauyawo nenyaya yakamhangaro naFarai Chimayo anobva kuvillage Chikwa village achimhangarira Brian Muchenji ari under subdyiwa zvekare iri nhau yekunetsana panhau yemusha dzimba zvakasiyiwa nevabereki vaFarai Chimayo dzinova dzakatorwa zvechisimba naBrian Muchenji. Ndonhau yandava nemudai chakumbirawo Farai Chimayo simudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Ini Farai Chimayo tinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngavebatsira wangu. Totendesa ruoko pasi tochiuya kuna Brian Muchenji simudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura. Ini Brian Muchenji ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngavebatsira wangu. Tinotendesa ruoko pasi ndakumbira Farai Chimayo kuzivise dare tasakisawo tumhangarira Brian Muchenji muchiti wakagara izwi rakasimukira. Pamusoro dare muchidimbu chasakisawo kuti mhangarire iwe kumhangara dare inyaya yasekuru vangu Brian Muchenji vari kuchengeta pamusha vakagara pamusha wemubereki wangu. Ndakumbirawo kuti asekuru chisuruka kaenda kuda kuuya kuzogara pamusha ndozvazosakisa kuti ndive nekuti tanetsana kuti varamba kubva pamusha. Ndepani? Pamusha pakavakwa namubereki wangu ndipedu ndopamusha pedu ndoparikugara sekuru. Vakapihwa nani? Asekuru vanga vapiwa nevabereki vedu. Tinangoti tisu takavabata kuti vambowana pekugara pavaende takadambudziko rekunetsana nababa vavo. Vagarapo kwangu yakareba zvakanaka? Nditarisana makore anopfuura 10. Sekuru Brian Muchenji hanzi ndakuti tisungurukai pamusha makurambira kubva pamusha pavabereki vaFarai. Pamusoro pedare ini ndauya ndega mawitness angu apa saka ndichikumbira kuti motikari notikiti ndozvinyanya mawitness angu nasaba chete ndozvakumbirisa. Uchasakisa kuti utadze kuenda mawitness ako chii? Mumwe witness hapo anga akabuda. Asi pari kunzi apa zvichokwadi here pamba pavabereki kwete Farai. kwete saka ndati ndikuda kutaura pane vangu vane ndinavo kwete ndakapapirwa kutaura imini kana paine zvazokona mozokumbira kuuya nemawitness asi muchinge mambopupura kamuga. Sekretari ndakambauza mupurisa wamama kutoti vamwe vangu apa aiwa ndikuti chirikusatidzwa kuti mimi murambe kunzwikwa nedare chinotanga kunzwikwa ndimika mawitness kana andizoda kunzwikwa dare risina kukunzwai doko mozokumbira kakuti mawitness auyi. Apa atenzi dare ndimi kwete mawitness atinotonga naye kuyananisa naye ndimi kwete mawitness. Kana emataura zvamutaura tazvona kuti zvinoda kutsigirwa nemawitness tizozoti mawitness ngawe ndiwo maigona kutongana umunoti sikuwada tisachatumbubvunza nyaya yakangojeka pachena. Sapo kanzi varipo mumushaimo varimo muno orai mimi ngotaura ikana pane zvinozodiwa ari kunzi sabhuku ariko kumusha ndiana ndimudhara asi ndiri kuekta sasabhuku ndofunga pamisangano yese yatinge tichiita ndinosuka pachitaura kuti ndimi zvinouya ndizoti akurasikawo papi. Ina ndisikurasika because pane mwana wasakucha chaiye ndiye ita nyaya yachona ndiye ane pini yehusaku ndio zvatoziva taura chokwadi pamberi pedare ndio zvandoziva uya totsvaga zvake rubatsiro Farai. Chipindura zvotaura Farai ari kutsvaga rubatsiro kunani?
kuna Kwewe wadi kutaura uchapupu wako nezvaunoziva nepamba pawakagara. Inini ndakapiwa na mbuya vafara anozi Reni Mchenji stand. Ambuya vafara yavanonzi Reni Mchenji. Vakakupa uchibva kupi? Ndandiri kokumba. Yeah? Ndandiri kokumba. Wanga uri kokumba musha madyiwa? Vakakupa ipapo waigara kupiwo? Ndaigara nanamaya paside pamaya. Paside pamaya? Saka baba vaishanda pareni. Saka paside pamaya wapo waigara paita sei? Ndakapa vana. Wakapa vana vani? Vangu ini. Saka mukomana wacho ndakasiya akatengesa akaenda kuSouth. Mukomana wako iwo ndiye akatengesa akaenda kuSouth? Pandaigara. Pambari mapapa ako iwewo? Aiwa ndandatobva. Ndati? Wakapa mukomana wako iwo pambari pako? Sabu wanoziva kuti ndiri pambari pako ipapo? Saka ndiri pako kaipapo? Because ini ndandapirwa kuzasi. Baba vaishandira Reni. Vaenda nemotokari kutaura. Anonzi Reni ndiani? Ndambuya baba aishandira baba wako iwo ndo vaishandira Reni. Vachinotaura zvemutauro, vachinoona zvemutauro nemotokari. Saka pavakafa baba ndakabva ndapiwa stand iyoyo. Saka zichienda unovaka imba yako ipapo. Pari munhu anombofaka. Aiwa unotinyangadza iwo. Unotinyangadza iwo. Inonobva pastand pavari dzupa vanhu vogara pavo uende kwako kwakatengeswa nomwana wako. Inonobvisa munhu akatengeserwa nomwana wako ugare ipapo iwo upe munhu upe fara ipapo nzvimbo yake. Ipapo mambo ndokumbira kuti nyaya ende mberi. Handikwanisi kuti ndisununguka. Nyaya ende mberi kupi? Kana kupota pasera. Anoendesa kupota pasera apa ndiani ndiwe here kana ndini? Ipapo handisinoziva. Ndinoda kurapiya nyaya. Ienderere mberi. Ndozvandinoda kutoita. Nanabokurambidza kuti apiwe ikodzero yako kuti uite izvo. Asi ndati ndakaitwa Reni. Pamusoro imamo ndine wiri raReni ichiri kumaster of the high court but ndekopi yacho kufunga akanyora futi muwiri rake tomuta last page nopata list of maproperties ake ese. Tisatamboswa iri kuvira Reni yakanota sei Reni haana simba ropa munhu nzvimbo yokugara. Namba vanhu vogara ndisabhuku nehurumende. Totenderana. Pamurao. Tichitaura pamurao. Ine munhu anopiwa pokugara ka1. Vaada apiwa. Abva achinja akuenda chamba. Sabhuku ari mumwe chete. Kuvana Reni havaizonzi vagare kupi. Ivhu rese rinotaswa nasabhuku ndekastodian akariziso ramambo. Uyu kwandiri muzukuru. Baba wake varipo kutaura. Vanoiziva nyaya. Vanoiziva nyaya. Baba wake varipo kutaura. farai baba wako vari kupiwa? Vari kubasa. Vanobatikana nebasa. Ndakavanira zvangu kana kufonerwa vanhu vakataura zvangu. Vari vari kuziva kuti ngasi kutopita mberi. Kuti munhu anowandwa nebusiness. Iwo mawitness ako uri kuda uri kuada papi? Pandakapiwa nestand vanga varipo vachigova mbasha dzababa. Basa zisina kunongedza mukomana mumwe. But iwo wakazopiwa stand yevaredzi sei iwewe? Wakapiwa pakavakwa dzimba? Aiwa stand iye muzukuru wedu akapiwa chii nemadzibaba edu isusu. Ndati wakapiwa stand pakavakwa here kana pasina kuvakwa? Pamba kavakwa endera novaka yangu imba vakati vaka yako imba hapana munhu anombozokubvisa tokupa ipapa ndopakafira nzima yangu. Uchimbotaura iwewe wati iwewe waigara pasaidi paamai avo. Apo waigara kusaidi kwaamai avo pamba uya sei? Ndandapiwa kakuzasi kwazvo chibva chichidzika kuzasi. Ndati pawaigara kusaidi raamai avo wakanga wapiwa nani iwewe? Inini ndandapiwa nababa. Wanga wapiwa nababa? Zvakanaka. Zvino
munhu anotenderwa kuva nemusha mumwe chete muruzevha. Iwewo une stendi yako yawakapiwa nababa iweyo, yawataura nemuromo wako kuti wanga uine stendi yako iweyo, handiti? Ndokubva wazopa mwana wako stendi iyoyo kuti agare, handiti? Mwana wako ndobva asara ndobva atengesa. Saka ipapo ndopako ipapo. Apo pawakazopiwa pambakavakwa ndepavaridza. Ipavaridzi musha wavo. Kuti varidzi vemusha ivavavo varipo vanondogona kuuya navo kutaura nyaya yacho nayo. Vanozviziva. Varidzi vemusha wapi? Ivavavo vakapa rengi. Zvakanaka, pari zvino ndo judgment yandiri kukupa yandiri kunyora pasi. Wakasununguka kuenda kudare riri pamusoro unoita apiro yako dare riri kunzwe. Asi inini ndati nzvimbo yawakapiwa mumusha masabhuku dyira yawakavaka musha wako pasaidi pamayani, pasaidi pedzimba dzambuya muchenji, ndipo pako paunoti ndepako ipapo. Apa pawakazonogara pamusha pevaridzi pawakaenda pakavakwa ndokupa ndobva wasvika chivakapamba pako dzorera kuvaridzi vemusha iwo pamusoro vedare nechishemo ipapapo. Handiti mada hamusi kugutsikana nezvatimandare rino. So mambo vatonga vataura vapa judgment, ivo zvino ndo yakushanda iyoyo. Kana kwamata muna kugutsikana mukwa muchaenda kwakuye kana uchazotaurwa zvimwe ndozvachateerera zvipi izvozvo. Mambo kana watopa mutongo watopa mutongo, mutongo wapiwa namambo ndokuti une musha wako wakapiwa navabereki vako wakazopa mwana wako akatengesa, enda ikoko kupi ikoko muruzevha muitwe misha miviri. Saka nyaya yatopera. Ndo judgment yapiwa namambo kana kuenda mberi makwenda judgment yapiwa namambo yatopa. Unoyamusema zvotora judgment yako apa pasera apo enda unoita appeal, no problem. Enda uita apo appeal yako. Enda uita appeal.